back to the music. Let's give the baby a kiss. Muri yeZimbabwe pakaipa right ona nyaya iri panapa iri kunetsa kune vakomana vane zvivindi muZimbabwe unoziva kuti gore rineri tiri kuona 2026 matangire akutongoita kudai soka imi kai Mnangagwa anenge anga akananga achitoendawo zvake achitozvitoro zvemunyati kumudheni kwake kwanga akananga handimazvona saka motorcade yake iri murodhi ichangobuda imi pangobudikira a certain guy is just a strange guy vamisa motorcade yacho. I understand vanhu vane frustrations dzakasiyana siyana and you know ndozviziva kunyanyanyanya timu rinobuda nepaJoes apa timu riri kubuda nepadiaspora zvivindi izvozvo vanazvo zvivindi zvekungoita zvese zvese because what they know is that akainoita akanomira zvinhu izvozvo ari pamberi hapanyanyorina mutemo stereki unoona kuti munhu aite se amira pamberi papapa saka anofanira kunzwenga achinzwa so but normally we know kuti those guys vanoputitsa maona matidzikira vaita komona mumotorcade veve but vatadza kumurova vangomubvisa zvichisimba zvezvo zvichirafu zvezve 2026 ndopandoti ari kurema vanhu vakuita zvivindi vanhu vaita zvese I don't know maproblems anosiyana because ndikunzwa kuti kuna vamwe vanhu macompanies akawanda muZimbabwe akatotamba Christmas asina kupiwa mari the likes of ana NRZ vevave vane mari dzavasina kupanana nevanhu so you never know because since we are in January pamwe munhu anenge akuda kubatanidza mari dzemafamilies dzake uziva kuti hazvinakidze ngauri pamba uchinzi baba kwemima hamuna kana chinhu chamuri kutiitira nevana vako unongozviziva that pain yacho iyoyo inenge ichingoitika wobva wazonzi aiwa but president ari kurova basa ari kugona zvese kana kuti zvangofanira kuti munhu ari kugara kuwaterfalls oramba achingonzwa message kuti vari kurova marodhi vari kugadzira marodhi vari kudai so anozongoti one day kuti but munhu ari kugadzira marodhi uyu ambopfura nekuwaterfalls kana kuti ambogarawo nzvimbo yakaita sewaterfalls iri kuti akwanisa kunzwisisa zviri kuitika but I'm not saying kuti ndokwabva munhu iye ndiri kungotaurawo ndichingoanalyza zvinhu zvinowanzokonzeresa kuti vanhu vanyota izvozvo but normally we know izvezvo vari kunzi vari kurova vanhu vari kudya vachiguta vachiita sei haukwanisi kuzvitaurira mawedzi iwayo kuno vamwe vanhu vanogara macertain areas atotoziva isusu kuti munhu anogara kwakadai so haudzwe zvokuti vari kurova basa munhu anogara maareas akadai so haudzwe zvokuti vari kuita sei kana kuti vachiita sei you get the point so zvinhu zvekungoti zviri kungonetsa honestly speaking you never know kuti zvinoperera kupi because patiri izvezvi so apa vanhu vanetsekana vanhu vatampura message yanyanyozosvika kuna Mnangagwa chazviya because vanhu vane access yekusvika kuna Mnangagwa havamusi kumuudza chokwadi vari kungosvika ikoko votofambira nyaya dzavo dzeupenyu hwavo nhamo dzavo ivo zvavo dzekumba kwavo ndozvavari kungofambira kuti vazoudza vanhu vazomuudza kuti ukuona kuti vanhu vari kunyatsotambura mudhara kubva pakatora nomugabe pepa yaka hapana chachinja zvinhu zviri kutotanga zviri kutoenda zvichienda kuzasi mashoko akaita seiwaya haasi kuzosvika so ndopatiri kuzowana maproblems akaita seiwaya but I don't want to waste much of your time ndichinyanya kutaura zvinhu zvakawandisa because ndozviziva kuti imimi munenge muri vanhu vekuti makawandirwawo nezvekuita handiti ndangoti ndingokuzivisai kuti one zvakuitwa nevanhu kuZimbabwe izvi amene munoionawo sei munoitongawo sei nyaya